Chimungwera Everlight. Ndiwe. Mutando wa Joyce. Ndiripan. Ndipo changamire pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma uroyo. Kudikidza nebhurugwa rako ravakashaya. Yanimboudza ko kutuka nemarendare aitwa Everlight. Taura una Joyce. Right. Ahora tinzwe Eva zvakafamba sei? Sorry, changamire. Changa chiri chitatu. Ndainobata changa chiri chitatu. Takapfa chinobata kuti ndondobata muoko kwake nenhamo. Wachibva nditi uye utore chinyi mamuvi ndakani mamuvi anakidza. Ndatafoni ndasiya kumba vatanobata maoko. China ndochatakaenda kunhamo. Takubva kunhamo kuya China. Ndipo wakanditi uzotora mari yekushuwa. Nokuti tine group rekushwa ini ndiri treasury. Uzotora mari yekushuwa saka ndakabva ndambopfuurira kuenda kupi kumba tabva kunhamo. Pandazodzoka. Pandakadzoka ndakasvika pakagara vamakurumidze namaishai. Vandati gogo ipano kandisvikai. Mai pano aripo here zvikanzi hapo. Zvikanzi asa wari padhuze. Vandakugara papaina wati maishai ndipe foni ndofana kusenda chii mamuvi. Vandapuwa foni vandasenda mumamuvi. Iwo wachibva wadi wachibva wasvika mai makurumidze. Ndopandakati sekuru vamakurumidze vaenda pakabva wasimuka. Vasimuka vatasara agati wakadzi watatu. Vandati chindipai mari yandadini yandaurira. Wapinda mumba mavo watora $6 wanitambidza. Vandati kuti ndakuenda. Vanzi kuti unoenda kundoitei kumhanyira kundoitei. Kati kumba kwangu muri pamba penyu. Chibva ndadini? Chibva ndaenda. Nzira ndakasvika nayo pamba ndo nzira ndakakodzokera chinyi nayo. Ndatokumba kwangu ndasvika ndikatombogara. Kuma6 vachangobva ndipo wakandidaidzira. Mairudo. Chibva ndabuda panze ndiri mukitchen vandadaira ndapanze. Wambona bhurukwa rangu here? Vandati aiwa ndinaba. Vandadzokera mukitchen. Vadaidza futi Mairudo. Vandabuda panze ndatombona pendi rangu here? Vandati aiwa handinaba. Vanzi pawadarika apa vandati handina. Hapana chaoneka ndambozvicherechedza. Chaiva China. Vandazoti sandi zuva roduka ndipandikazovabvunza. Musi uya maida kumboedza kuti kudini? Zvikanzi inge wakazvinzwana. Wakanditi hauna saka haunaka. Ndati munhu anotora bhurukwa renyu anorida rei? Saka kunondigadzira kurwadziwa noupenyu hwangu. Tikati muchirwadziwa noupenyu hwenyu munhu kuti zvanyanyodi. Vanti kurwadziwa chaiko kunondigadzira. Pamwe akatora achida kupfeka. Asi zvaitika kare mazuva ano hazvichaitika. Waiti ukazobvunza kuti ndakanga ndisinawo. Zvikanzi anotombopfeka kwaba nhee. Akatonondidini? Akatonondigadzira. Vandatoenda mumba kwangu. Chitatu vatanzi kune social welfare vatabuda kuenda. Ndichingobuda pagedhi. Ndiwe zvakaba bhurukwa rani ramai makurumidze. Kusvika muswere wese vandadzoka. Ndikatombogara nguva. Ndikazoudza hanzvadzi yangu yomashuri mangu yauya. Kuti ndochi nyaya iripo. Ndienda unomangara nyaya yako kwaSabhuku kuti nyaya iyi haiti kuti idini ingogarwa yakanyarara kudaro. Vandanomangara nyaya kwaSabhuku. Taindomangara nyaya kwaSabhuku. Haina kutongwa. Iwo wakabva waramba kuya kupi? Kudare. Sabhuku atibva atendesa kwashi. Vataenda kwashi vatanotongwa. Neshena. Neshena. Kwaishe Changadzu. Tasvika kwaishe Changadzu nyaya ichibva yatongwa. Yatongwa chivanza ngatimboti vanhu havambotaurani pamwe vagona kunzwisisana pamwe kuna ari kunyara kutaura chinyi mudare pamwe pane zvakazotseketuka nepamwe mumwe akazowana kana kuti patakanotaurana kunze kuya hatina kundowirirana. Wabva wanditi sori. Vandati amunditi sori bhurukwa makariona here? Zvikanzi handina. Tikati sori yamuri kundiita ndeyei? Bhurukwa musina kudini? Musina kuriona. Zvikanzi ndakatotenga rimwe iroro harina basa. Tikati mogoti harina basa sei makarishaya? Vatadzokera mudare. Tadzokera mudare. Mawirirana here kuwirirana hapana. Nyaya yenyu takuiturika kuenda chinyi? Mberi. Saka nyaya yaturikwa kunzi yamberi kuno wakauya futi kumba kwangu. Saka ndauya titaurirane nyaya yedu tiite secret idini ipere tiri tega. Vanaona kuti zvinhu zviri kuramba futi zvinongondiremera kuti inogopera sei? Iro bhurukwa wakadini? Wakarishaya. Mumba mangu handiti futi sori. Sori yamuri kundiita bhurukwa makariona here? Vanonditi kwete handina. Saka sori yamuri kundiita ndeyei? Bhurukwa musina kudini? Musina kuriona. Kuhama dzenyu vatota kuti bhurukwa ndakarishaya. Saka ino sori yamuri kundiita ndeyei? Ndosaka tasvika kuno. Iyo zviri kutaura. Kana makazoronoka bhurukwa munobva mangotaura kuti haiwa bhuku ndakapfeka misplacer. Hauisaende mberi. So that kuonekwa kuti right panokanganisa munhu unokanganisa wofunga kuti munhu ndiye atora chipfeko chako. Wozoona pamwe rapeperedzwa nemhepo. Wozoroora zvinoitika riri pamutarara. Ropeperedzwa nemhepo. Moriona
then munyara kutata no ndakazorona ini ndakanyangadza kana kuti ndichifungidzira zveshuwa kuti bhurugwa renyu makarishaya munhu mataura so that kuendesai kuseri kwechu toona kuti vari kushereketa naro here kana kuti havasi kushereketa naro. Pamusoro ichangamira zvakadai musi wataenda kunhamo ndakasiya ndawacha zvinhu zvangu zvazvitori 3 ndiyobva ndavhara nezitaura rangu zuombe ndobva ndabata nemapegisi. Taenda kunhamo kuya titori munzira vanga vaine mumwe wavanoti maiguru zvikanzi imimi mbuya imimi kana kuchifa mune basa rai nevhane vanhu vanochengeta variko kuna maidhenzi kuna maichido dai mafa musina nebasa rese nekuti maiyarutsa ava tapedza kudaro zvakandibata zvokuti ndakavapindura kuti kwemimi mukanzi ifai vana venyu vasare narina zvinoita here vakaramba vakanyarara. Nobva taenda kunhamo ndobva tadzoka kudaro nobva vapfuura kuenda kumba kwavo nevamwe vavo. Inini ndobva ndaenda pamba pangu ndobva ndagara. Nobva pauya umwe mukadzi wepa next door yangu ndobva uya ndobva agarawo. Ivo ndopavakazouya nekusaidhi rekubakwa uku. Zvikanzi ambuya ndauya kumamuvha aya. Ndikati ayo mamuvha foni ndiyoyi. Ndobva ndavapa foni. Vabva vatora mamuvha. Ndikati $6 ndiyoyi yeEcoSure. Zvikanzi mbuya inini ndakuenda. Ndikati alright. Pakuenda havana kuenda nenzira yavabva nayo yekubakwa. Vakabva vaenda nekuwaya kwandandakanda ndikazozvara. Asati angosvika kumba kwake ndakabva ndadeedzera Changamire. Ndikati zvamapfuura apa izvozvi izvi asati atombosvika kumba kwake ndobva ndadeedzera kuti hamuna kuonawo here chinhu changu apa. Zvikanzi handina. Ndikati ndashayawo bhurugwa rangu. Akaita kakukanuka kaiko kuti bhurugwa. Ndobva ndaita 7 days ndisina kumuona. Ndobva ndazomuona. Ndopa ndakazobvunza kuti kozva ndakataura musi wacho wakaregei kudzoka. Zvikanzi akaramba akanyarara. Saka tabva tadaro ndobva paita mwedzi ne2 weeks nyaya isina kumbotaurwa isina kudii kana kumenda kwaSabhuku kana kupi yakanyararwa. Ndopa ndakazoona yazosumudzirwa yebva yanzi iende kwaSabhuku. Taenda ikoko murume wacho ndiye akauya mumba mangu achichema musodzi kudai. Zvikanzi mbuya taurira naye muwirirani. Ina handamboenda kumba kwake nekuda kuti ndikuda kuwirirana naye nenyaya yebhuruku rangu. Murume wacho ndiye akauya pamba akati atiwirirane muri mbuya wangu inini. Taurira naye zviperi pachikadzi. Uyu akaramba. Akazoti iye zvazvadi kuti timbofamba patatu tiri tega. Uyu patatu pacho hatina kufamba. Handina kuzombomuona kuuya kuti tifambe. Ina ndakatomumirira kuti tifambire bhuruku rangu. Nanhasi bhuruku hadzani ndariwana Changamire. Zvadaro murume wacho taida kuinzanisa iye akaramba. Nobva zvangopera zvakadaro hapana kazomboona umwe hapana kazomboendera umwe kumba kwake. KwaSabhuku neshena vaida kutiinzanisa kuti nditonge kwaSabhuku. Ini ndakatadza kuenda kwaSabhuku nekuda kuti ndandisina wandinaye. Ivo vanga vakawanda ini ndandiri 1. Ndikati ndikwanisi kuenda kwaSabhuku. Ndodawo kumirirawo hama dzangu ndinama nekuti chinhu chandakashaya chiri kutondirwadza kana nanhasi ndadzikira mwiri wandinawo si mwiri wangu. Tiri kutorwadziwa nechinhu changu handisa ndachiwana nyama yangu iri kutorwadza. Nekuti chinhu chinokosha chinhu chine uremu. Nobva yanzi haana kuuya iendesei mberi. Nobva yaenda kwaShechangadzo. Yaenda kwaShechangadzo nobva yasvika ikoko. Vese vakadzi vacho wana Sabhuku vachisumudza maoko akati akatoshaisha kukubvunza ikoko kutoshaisha. Kudaro ini ndandisina wangu wandinaye ndakangonyarara ndiri 1. Ndikati hazvina mhosva. Mwari ndiye anoziva. Nobva yaguma yakadaro. Ndobva ndazoona samonera uyu rikuno. Ndosaka maona taura Changamire. Pane vanhu ndauza. Ini akati mbuya kana kuchifa zvei. Ane anochengeta. Anochengeta wacho ndiwananiwa. Ndimaidhenzi munin'ina wangu inini ari muno Marisapi. Neumwe munin'ina wangu ari muno futi Marisapi. Anga atori panapa amanya. Vanin'ina wangu inini zvikanzi akura. Vanochengeta varipo. Vanokwanisa kuchengeta nevha kana kuchifa hamusina nebasa rese. Asi zvakandibata. Pataenda kunhamo tatiri 4. Tati story 3. Tatiri 4. Vachibva vati wasikana manheru nanga ndafa. Vataseka. Vakatanga kudaira. Ndimaiguru wangu wataurayo kuti madii kubva mafa usiku wachita kuigaina Charisi. Papaita maibisenda vatakanga tinawo.
vaibisenda vati muri utya kufa kuchatyisa here magoro vanhu vari kungofuma wakadini wakafa ini ndindawa munhu wopedzisira kudaira ipapo kuti muruda kuti muri wembeu here kuna mayani maichido ndiwatanyanya kujaira kuna ani kuna maidhenzi newangu wanenge wariko kufa kwagara kuri chinyi kuriko mambo semaonera tiri kuita panyaya iyi mai wakatorerwa bhurukwa zvikawarwadza saka vari kutaura chokwadi chavo kuti bhurukwa rangu avo wakachinja nzira kwakuenda nekumwe kune waya kwakananikwa zviro kwakuchienda nayo hungu saka wakambogara mazuva akawanda wasati wachema kutoti zvamambobvunza bhurukwa ina handizvizivi saka ichokwadi zvatodaro izvi zvinonge zvisina kumira mushe wachitaura kuti izvo zvindatodzikira zvoreva kuti bhurukwa raakutoshanda zvinoda kuti rionekwe kuti zvakamira sei. chokwadi chiripo ndechekuti seri kwechuru kwakanaka inoerana nemi kuseri kwechuru ndizvo ngekuti iwe pachezo hausi kuchatowirirana ipopa ngekuti uyo andisokutsa munhu kuti pandakapinda napo ndo pandakabuda napo ndichienda kumba kwavo wakati paakapinda napo hanipo paakabuda napo akachinja roti vatopesana saka kuseri ngeiwewo wazotaura kuti pauchipa umbo hwako kuti ndakabva ndadzokera nechaipo pandakadii ndonzira ndakafamba nayo but ngei wazvieka nekuti haungambozvifungi kuti ngei pandapinda napo ndo pandabva ndazobva ndaeka ubva wazvibuditse munhu vanga kunzvengi handisi kuzvichenesa changamiri zvese ndogashira ndisozvichenesa ini witness iripo yenzira yacho yakatoenda naye kuwaya witness murume wangu anga aripo panhanga ndo nzira yacho akaiona yakaenda naye kaenda naye ariko ndofunga pataurwa mazuva akawanda anokwana 3 weeks kana chii rufu rwaCharles Murinda rwakaitika musi wa15 after Ash Wednesday ndikatoendawo kurufu rwacho tabva ukoko musi wa22 ndakanga ndiri kuenda kumission tibva taenda kudare kwashe Changadzo zvichiroda hapana kukwana mwedzi hapana musi wa15 ivo paigwa Charles uyu musi wa22 ndipo pataita chii ndiri kutaura kuti umbowo hwemazuva kwete euyu kana euyu asi ndiri kuti madheti acho pakakwana 2 weeks mazuva akawanda pakaita mwedzi mwedzi wanaokwana pamusoro ichangamira yebhurukwa yakanga yatoitika kare avo vari kunyepa vanga vasipa yanga yatoitika kudhara patopera mwedzi no2 musina kutombozviziva kuti ndo zvakaitika ndipedze ndichiti zviri kunzi wachibva kurufo ndipo pakashayikwa bhurugwa munhu akaikwa musi wa15 asi musi wa22 ndipo takatoenda kwashe Changadzo ari kuti nyaya yebhurugwa yakanga yaitika kare saka nini kuti vari kunyepera nayo ivo vari wairwa kunyeperana kwete kunyepera inini uyarutausvika kumba dakadaidzirwa wachibva kurufo aiwa mairudo ndasaiwa bhurugwa rangu asi kungobva kupi pamba pangu mamariwe ndini baba aiwa hanzi zvazobuda mumashure awakatoitirana zveshe zvemabhurugwa taura ini ndiri murume wamai waJoyce Mtanda ndiri murume waJoyce Mtanda zvakaitika ndakasvika pamba paina vananzi maishaire kuneshena ndobva ndamwati yangu ndobva ndobva wasvika waibva wabvunza kuti mbuya wari kutoka wapindura kuti mbuya wari kudini wari kuuya mai manje right pandakaona vakuita zvemamovhu mbuya wasvika ini ndakabva ndaenda kudanga kune rodhi inopinda nengoro kozoti rodhi yekuti kana munhu wese munhu anogona
kuti waya vadi opabu awa mai awa wakauya nekuroti engoro ndina ndi padanga ini bozi ngene katowa fura tira kuti achuka iso ndi padanga wachibva kuda kuenda kumoko ndobva wadaidzirana kuti mairo mbona bhuku rangwere andizvambonisa musoro zvakatora mwedzi ne2 weeks wapakanyararo kuzoti papera 2 weeks ndo pakazotanga kutaurira mabhuku isusu tikatombosvikinwa nemurume wachaipa tikatombosvikinwa kati ngezvawakadzi azvipindirichi murume wacho ndopiwa. Okay. Alright. Sa ngatiende mtoona pamwe hapana chakaitwa. Kana paine chakaitwa toega ndichine mbaripo. Chimukaite. Chakamira. Kaenda kuseri kwechione mhuri pachiremba dendera. Chiremba dendera wataura nyaya dzekuti ndaona nyaya inyamaminga panapa ndeyekupumhana. Asi chamukupumirana chacho asati chawanika. Mhuri yakadada kuti hongu. Akanongedza mai avo vakagara pekutanga kuti kuyo akakuchekera nyora ndiani. Kana kuti chinokuremera mafudzi mako chii. Yobva kuti handisizi kana ndinogara mafudzi mako chii. Dare kutanga nevavo. Chiremba bvaenderera mberi nekuti zvinokuremera mafudzi mako chinogara mafudzi mako chii zvikanzi hapana. Zvikanzi kwakakutembera nyora ndiani zvikanzi hapana. Zvikanzi tsvagai munhu asinei nedare ribai aenda kutarise nyora ndimunongedzere pane nyora. Ubva waenda panomira pawapfugama wari watsvagwa mai watsvaga. Chiremba angaita sabagirasi pake achinongedzera munhu iye kuti asa pakati pakati kusvika ati ndadziona nyora asi dzakunyora. Wabvunza zvikanzi zvinoitika panyaya yebasa rakadai rinogona kuitika waputirwa usingazivi. Asi ndiri mudare mangu ndaona zvinhu zvamakazviita makatora nguo inyaya yekuti munotosenzeswa zvakubata zvinhu zvamusingazivi. Chiremba akaenderera mberi zvakare akati mai avo wakatorwa chipfeko avo havana tomira zvakanaka kutorwara. Powari ipapo wakataurwa kunzi uri kurwara nini wakabvuma zvichikuva kuti uri kurwara zvikanzi saka inini muda kuti kana munhu achinge azofa mushe kwenyu muzofamba nyaya yekuti makauraya munhu here. Zvikanzi kwete zvikandikatisa nyaya isati aenda mberi. Ndo matare mazhinji abatwa nachiremba. Ndine zvandawedzera yaka zvandasirira waenda kusengwechuu. Asi divi racho rura mai vakapfeka zvichenawo anonzi Silverite vatanzi hatinambogutsikana kuda kuenda mberi. Handisi kuti ndo rwachinaro rekusagutsikana. Ungataurwa I think kundare mato manzwisisa kuti nhau iyi zvakaitika. Ndichangamirikana tikacherechedza pamatongerwo akaitwa matauriro awaita mai vachidzokorodza kuti ndakadzoka nepandakanga ndaenda napo ndakadzoka nepandakanga ndaenda napo ukatozobvunza munhu iwe waramba uchidzokorodza ipapo wakanyanya kucherechedzei asi tazonda kuti chokwadi handiko kudzoka pawakaenda napo kumba kwamai handiko pawakadzoka napo wakazodzoka kwakanga kuine kwakananikwa zvidoko wakadzoka nekuti saka panoda kuti pabatsirwe abatsirwe chiremba ati chiuya kuridze maomba aenda Kamiri chiremba haana kuzosvika panyaya iyoyo. Imhaka yekuti anga ada kusvika panyaya yekuti chakakosha musatsvagire zvakawanda zvokuti tibatsirane. Ndo pasumudzwa nyaya yemurume wacho handizoti aripo achiti usati agutsi ada kuenda mberi. Saka chiremba anozosvika panyaya yekuti wataurana kuti kuti avabatsire. Ari murume wacho. Unonyande pamai. Ndiye anyanya kanya usagutsira ndakafundzwa mwana asingafero. Handi akapfeka sheti murume wamai avo angakapfeka sheti angaita bhurukuru. Alright, sadiye muri dzenya ngatiende mberi. Right, panoda kuti pabatsirwe. Nekuti kuti tizoone mai ava tishaika. Pamusoro changamira.
tiri pana chiremba vanga vati kana asina kugutsikana ini ndokwasanororera huko pamba pake ndinozopa mari dzakutsikana aine pa 3 days ndiye anozoga achita saka vanga vati vanogona kuchita izvo kana aine nhamo nazvo ndozvavapesika vachita totuma here chiremba kuti andororere huku kana kuti tobatsirana tisati ndindangaramira panyaya iyi ini kushuvira kudai kuti chiremba arovera huko bhozi munhu anzi ari kurwara akazofuma asisiku mangwana yacho inenge yakubhema tese bhozi toitambouya aiwa tiri mamambo hatisi kuda kuti paite hatiiti chinhu nekuti dai chaitika chakaipa ndo chinozogadzirisa ini ndaifunga kuti kubatsirwa kwakakosha zvikuru pane kuti titi ikai titaretarerwa huko paitike zvimwe zvinhu zvinoita munhu afe zvakakura ndezvekuti ndati tirongei zvekuti munhu abatsirwa right chinobvunza kuti chiremba anode chisorgaritiye mogobuda henyu modzoka tichinzwa kuti chiremba anode chiitaaaaiwa saidza rimwe daro ini ndakamira ndiri baba atumwa kumirira mwana uyu nehanzadzi yake tino vakuru vari kumberi zvakanaka kuti apo tinodzoka ndovataura ndozvataura asi tinoziva kuti gumbo rimwe dzinguva haritsitsirwendo uye risiridi rinodikwa tanga tichikumbira kuti taitamboitawo chei rimwe ziso pane mumwe munhu anoonawo handi kuti tashora izviba asi kuti wari kumberi watituma kuno vakanzwa kuti tabvumiranawo ndozvavari kutaura here ndozvamuri kutaura here kukumbira ndizvozvo kati muridzi ndozvaari kutaura here muridzi wenyaya ndini baba eva ngwera ndizvozvo toenda pane umwe chiremba rikandobuda riri rimwe chete todii nekuti akuenda pane umwe chiremba munobvisa mari maamega manje aho achabvisi nekuti ndimuda kuenda pane umwe chiremba handiti rikabuda rakafanana change toda kuendeswa here ikanzi tatoda kuenda toda kuendeswa here padanho tokuendesa isusu imi mugoenda kunani chiremba wenyu here nekuti awauya kudare zviri jekereni mukaendesa kune wenyu aho wabvutsikane ramambo ndo rinobvutsa munhu wese kachanamira hanzi nachiremba anokwautodzoka mudare zvakare vozonga watotora matari enda ndinokuva kuti chiremba anoda chii imimi hamusiri muri kurwadzirwa wenyu ari kufambawo muri mufungire kuti handiri pano haasi kuita navo imi ndii muri kumanikidzira dzokai munopedzisiri tipedzi matarenyu next chisungai vari pamberi